takaita nje pakazoita rimwe shoot kuBulawayo. But angari casting director. All right. The whole crew, he casted me only. What do you mean with the whole crew? Crew yese yake yanga inayo kuchegutu nini ndandiri kuno kuna anku wangu. Yakaitwa casting director kuBulawayo. I can't remember the name. Opa atondifonera kati Mandlo watokastwa kunoko. And we need you here by the weekend. So truly we are a believer mamurani. In other words, I can believe a mandiri. But in other words, it's not going to have a hidden agenda or a motive. So for sure, maybe. So shoot was scheduled for Friday, Saturday, and Sunday. Ndokupanda uza murume wangu ndakati ndo zviripo. Mayenje ko mwana. Ngati mwana ndotomtsvaga kutomsiya ndoda kutoenda. Because inini ndatopa uye kuti ndinofana kunyatso build this career. Right? So ndokubva ndati ndinoenda. But ndisati ndaenda. Ndakaisa status yangu pa phone. Then he commented weirdly. That was on Wednesday. Wow, ka baby boy. I see that you are married. Yes. My first shooting, you know, inenda kakura umusha. Nandisiri very familiar ne Harare. All right. And so my first shooting shitanga kuenda kuti zozo ndinokura chegutuko. Murume wangu akandiperekedza. Harare. Kasi anosiya pa ZANU-PF papai akati ndafanda tomuratidza ndakati ndo wapi? Vava vane vamwe vanga varipo ipapo to introduce kuti vandini magara muindustry kana mchisa Gabriel Mwanza anoshuta zvekudaro vanga varipo then vandatotaura ndiwe murume wangu. So from the word go vanhu vese vaitoziva kuti amai ava vari married. Yes, vari married. Anditi so vakabva vatoposta izvozvo vachingoposta chete. Maybe I was so naive. Ndakabva ndati na baba wemwana zvawanyora. That was then. That was then. Vakabva vatotora phone, vabva vatofona, vabva vatomuataka. Ini ndakaprofitwa nomumwe muprofita akanditi amai mukaona maita mwana muroro muchamitiswa mukasiwa imi. Obvazo nditi asi mukaroorwa mwana amuitisi amubata. Like my husband paid my lobola in full. I'm telling you. I was like, okay. So ndoita sei, ndoita numburo ndaenda ndoidi. So ndakaita kuti mukomana wangu auye kumasowe kwedu tisataroorana. Achimunzwa tsananguro so ndaenda kumasowe zvekutoda. So takaplana kuti isusu tifana ita mwana. Tofana ita numbu kwete mwana. Tozozvona. So ndakaita numbu ndobva ndatizira. Alright. That's it. Maybe kwakuri kutiza prophecy handizive but ndaida kudambula zvese kuti marriage nemwana zvinofana kulinga. Alright. And after ndaita numbu ndokusumururwa kwandakaita. Yo, wagwan ladies and gentlemen, what's popping? Welcome back to Slick Media TV. Panopa on the Vibes City baba ko zaza. Mukandona ndaya panapa obvious. Hapana, hakuna chimwe chimwe. Nenda mbotirega ripo gari wakapasi ne one of the best creatives in that. Amika. The best of the best. Though pamwemsari maunyezo azia but kwandiri ndechitozo daiwa izi ishamu. Tombozoti vanozozifambisa sei. Vakuna ese baba ezvinhu zvinoitika mu entertainment industry. Today in the studio I have one of the most talented female writer, filmmaker, producer, director. Zvese ipapo, but I will let you introduce yourself. Direct Magadi. Ndinofara zvangu. Thank you for having me here. Kurise kunovi. Tiriko. Muriko? Tiriko. Masiya vamwe vari right. Vamwe vese vari kutamba. Basa riri sei? Basa bhozvo kuti. Basa bhozvo kuti. Zvekuti. Zvakanyanyisa. Zvekutodaro.
I was director ndinofara. I think for the benefit of our viewers and changokumbira kuti mungonipoka background kadiki director kuti ndimi ani director ubva kupi. Okay. I'll start by introducing myself. My name is Gladys Gurupira. I'm 20 plus. Yes. Okay, 20 plus. Yes. I'm a mother of 2, a housewife, and a director of Rising Stars Film Production here in Bindura. But ndakazvarwa nekukurira kumadziva. Madziva. Shamba district. Kwana Freeman. Yes. Saka kuti kushaka kumadziva kunobikwa vanhu vema creatives wobani. Kunobikwa mabviravira. Ndakanzwa futi kuti anonzani like iwe ku Bastop TV. Anobva kumadziva. Imimi Madam Boss. Madziva. Kumadziva. Sure. Yeah. Madziva yakatakura. Yeah, Bindura Darwin Rodka. Yakatakura. Imimi. Saka Jenny yenyu mimi kuti muzopinda mu film industry. Yakatakura. Okay. Let me say this. Ndisati ndapinda mu film industry yachona. It's all about my life. Maybe ndakatanga kunzwisa life yangu ndako high school. I grew up as an orphan. Ndagara nevanhu vakasiyana siyana. Mudzimba dzakasiyana siyana. So kugara kwakasiyana mudzimba dzakasiyana mutemo yakasiyana. Taught me a whole lot of things in my life. Even today, I'm grateful for those who vaigara neni zvakanaka, for those who were mistreating me. Bese vava ndinogona kuti vatenda. So, journey yangu yekunyora started kundiri ku high school, Form 3. That was 2014. 2014. Yeah, Pamutumba High School. All right. So, ndainyora netembo. Ndikaverenga netembo. Isakaita netembo guys. Ndikaverenga netembo. I will put it my own way. Ndichinyorawo. You get it? But ndichisa ndingangoti ndaisa mafilings angu pa pen nebepa. Ndakanga ndakadzidza kusataura. Ndaichema nepen nebepa. You get it? Yeah, that was it. Even teacher vangu veshona kavaitoti ai. Vakaiverenga vaikonotombondidetsa kumba kuri right. That was it. But ndakanga ndisingantsanda kunzwisisa kuti kunyora uku kunogona kuendesa chi? Kuti ndizoita ichi. So ndakazobva ikoko ndawe. Sati kuti pamainyora badzanzi rishungu dzamai. Dai shungu. Dzaibva mumoyo dzamaisa pa. Exactly. Because ngataure chidai so ndogara na mbuya. Mbuya wobva vandita chinja ndisiri kufarira. If I tell a friend, achaudza maybe mai vake richazobuda nekumusangano richazodii vakudzoka futi back kuti ufamba uchintaura. So ndakadzidza kuti handina shamwari. Alright. Even today I don't have a friend. I don't. Sadar. Serious. I don't have a friend. But ndinowirirana nevanhu. Alright. That is all I can say. So ndakatongodaro ndachonoti ai alright, inini ndinogona kutonyora zvinhu zvangu pasi. Ndakanonyora veve ndotosiya pavanhu voverenga, akazoda so kumakwavo akazodai. That's it. You see? I was a sports person too. So even zvaitika kumasports ndasingangonyora zvakaipa chete. Even zvaitika uko zvakanaka, zvaitika uko zvakashata. Zvese mainyora. Zvese ndaingonyora. So I have my, I think 3 choir high school book since 2015. Nekuti ndikatomboritarise so. Ndotonyadzoti and ndogonotokudza kuti my first randakazonyora ndapinda muindustry. Yakajoinwa mapeji akasiyana siyana ndakubatanidza nyaya dzangu. From puberty stage. Yeah, ndakubatanidza nyaya dzangu. Runzi Cries of the Silent. Not yet released, and handina maplans ekurelease anytime soon. Because ndiri kuzoti even vandiri kushanda nawo nhasi, these guys havambofa vakaburitsa zvandodonyi zvandinoda kuti zvibude. So I kept it safe. Yeah. I understand zvangu kuti engwe yamuri kubva nayo.
So kuti muzoti mimi right inini I want to be like a filmmaker. I mean, makazonyaso realize at what point? Okay, there was a show here, it was NBC known as I Can Act. Nana Kaitsuro, Nana Danai, Nana Dona. So Danda 21 wangu. I told my husband, "Nituda kwenda wala, nitunaona ikta." Nozigona ere. I would try. Zvikitwa nevana apa zvari kuita zvandozvigona. Then he said, "Okay, kana uchida enda." And then ndakaenda. Ndasvika kuya kuna Nonzi Brown. He was the casting director there. So he gave me a role of a maid. So I have to understand zvinizvo, but ndangandise munhu wangu andainotaura naye asingatozivi ndeupi. Paizongodedzerwa kunzi ballot number 10 neballot number 12 ndovari kupinda pasini iri. You get it? Atina kungobvira taonana, atina kutojairana. Ndakafrisa. Mukutotanga kutoonana ipapo pa stage. Apo kuna mwana and my adjudicators are there. Vari kutoda kutobata. And I was like, pressure. I thought it's going to be a walk over, but hey! Even my fungo mukuswa mfunodasi. Fungo dzangu dzaifunga kuti ndikaenda. Ndichasvika ndokudzwa iwewe uchangori mwana ningi plus mind you kuti inini ndanga ndine fungo dzangu dzekuti vanhu vanogona kuacta vari nherera vanongoitwawo chinherera. You get it? So I thought I was going to choose my then ndasvika chinopuwa zvimwe, but I managed to compose myself kuti nditotaura zvazviripo zvacho. But mamarks anga asingamborika zvasingabude. So ndabuda kunze vanhu vaizongonzi chazokufonera ichi sidididi paipa patidedzera vanhu vari kuenda kunext round. But ndabuda kunze kwekwi ndakabva ndasangana naBrown. How did it go? Zviri nani. Because you didn't do well. Ndazviona hangu. Wanga uchichika acting haitombode munhu anochika makamera, haitombode munhu anochika mazuva evanhu because vanhu vanenge vakazara. So akabva ndichitaura it's okay. What are you good at? You see? Then I said, "Ana vanotambura." Are you serious? And that yes. So nandapiwa role yandaida. Ndakapiwa yandaida ndisile kunyepera. First day. Then ndabva ndaenda pa stage paipai. It's like ndainotaura nemwana wemurungu ndiri mwana wemushandi but chitambura so. Ndakatanga kufunga nyaya dzangu. I've never been a housemaid in my life, but I wished so panandirwaisi kuti ini ndikangopedza chikoro I need to go kunoshanda hangu. So ndaingozvitora zvezvi kuti ndikadani so ndichange ndichipindura so vakandipa role. But role yangu handinozoitaura because panguva yandikanzi nguva dzingi dzatanga I started crying. Madziwa chaiwo. Everyone, the room was silent. So that scene ranga rine slap yanga iripo yandaitofanira kupiwa. Munhu aifanira kundirova mbama haana kundirova. She started crying. Munhu aifanira kundipa mbama ane hasha. Haana kundirova. Akazobatikanawo futi. Airedza musodzi side one vat. And vati simuka apa. Zvezvo kuti akadzoka mucharacter. And I was shivering. Ndipo zvanzi cut. Tisina chatataura. Vanzi 9, 8, 10. So that was it. But to surprise you, I didn't land a role there. Vakataura vakati my emotions, everyone panapa. Vakabva you were a good actress. You were so. But you need to come back into the character. Futi kuti chinzwe kuti unotaura kuti kudi chichi vachitaura. I thought I've made it, but I did not want a role ikoko. Why? Just ndachimbotaura kuti sometimes connections matters, but handitozive, but handinombwana role. But pandakaita iyoyo papane vamwe vainzi Director Sparks vekuchegutu. Vavandipa contact. Ndobva ndazovafonera ndaona flyer avo.
wanda atine shoot kuchegutu yakadai nonzi sweet pains kasaka ndoita sezvanzi munotouya kuchegutu ndava ndaenda vandasvika ikoko vandanga nopuwa ro ndanapuwa ro yangu yebest friend anova ndainzi tari chichichichi that was my first role. So truti isusu chakatanga chi kuactor chakatanga ku script writing chakatanga ku right chakatanga nyanze industry wise chakatanga ku actor ndisati ndatonzwisa kuti zvandainyora zvezve I can turn it kuva a script kana kuti kuva a story yekutoudza vanhu. Alright. You get it? That's it. So ndakabva ndatoenda kweke ndokuwana roho yangu. Sweet Pains yakatora gore rese kuti ibude. Ndava andiona nyaya dzemapenzi. Then vazobuda kuti so ndinotogona again. Then vaita another shoot. Ndokubva ndaenda but this time pandakazoenda apa ndakaenda one of my uncles anonzi Trust Nyamfukudza. Alright. Akati ndoda kuendawo mandro ndotodawo zvekuitezvi. So tataenda tese nasekuru vangu. Tasvika kuyekui patakatoenda second time ndakatosvika nadanho better role and zvatonakidza. So I was like ndanga ndiri a rich kid. But my parents achigara outside the country ndichigara nevashandi chichichipepe ndanga ndisina hangu utsi ndichivanzwira tsitsi pavanochema neni ndichichemawo zvakango yainzi shaisana. Yainzi shaisana like atinaidi kuzopedza kuishuta but the story was like mwana uyu akazoitirwa utsinye vabereki vatumira mari gadrinbo yakapinza vanhu kurepwa nekuzoitiswa nhumbu. You see vabereki pavakanzwa situation vachiuya plane vayacrasha atova nere something like that. So you know ndo zvangu kacho. So ndo zvakaitika then Sparks we anonyora ndainyatsotarisa script raainyora alright so this is how they write my scripts dialogue HD ndokandamuti saka izvo zvinhu zvega zvinoitwa zvanzi kana donyora mandloka chingonzwisisa story yako first write a sign wanyora kasaino kako womboka start unoti sign yandanyora ine 3 lines inondipolisira here maepisodes 10 andiri kuda. Don't limit yourself. Unogona sign ine page rese anditi ozonyatsa kutanga kupika zvinhu zvako. I was like okay then ndokubva ndadzoka ndopa tinozotanga kutaura machallenges emufilm industry muno musikadzi andizvo. But tisatashika kuma challenges adapo mama ku acting andika enda ku acting right kupa makazoti mimi makutanga kunyora script writing exactly ndosandikuti ndopa tinotanga kutaura machallenges. So makatanga ni challenge saka chakatika ndekuti pakazoita rimwe shoot kubulawayo but we angari casting director. Alright. A whole crew he casted me only. What do you mean with the whole crew he casted? Crew yese yake yanga inayo kuchegutu neni ndandiri kuno kuna anku wangu yakaitwa casting director kubulawayo. I can't remember the name. Opa atondifonera kati Mandlo watokastwa kunoko and we need you here by the weekend. So that would we are a believer mamurani. In other words aka believer mandiri but in other words tinondikana kuti pavane a hidden agenda or a motive self-sure maybe. So shoot was scheduled for Friday, Saturday and Sunday. Ndokubva ndaudza murume wangu ndakati ndo zviripo mayenjoko mwana ngati mwana ndotomutsvaga kutomusiya ndoda kutoenda because inini ndandatopa uye kuti ndinofanira kunyatsobuilda this career right. So ndokubva ndati ndinoenda but ndisati ndaenda ndakaisa status yangu pafone then he commented weirdly. That was on Wednesday. Wow, baby boy. I see that you are married. Yes. My first shooting, you know, in the Kuromsha. Then the city very familiar near. Alright. And is it? So my first shooting, she ended up with this was on Kuracha Butuku. Murumonga and Perigets.
kuharare kasi andisiya paZANU-PF papai akati ndavanda tomuratidza ndakati ndowapi vava vane vamwe vanga varipo ipapa tointroduce kuti vandini magara muindustry kana muchisiya Gabriel Mwanza anoshuta zvekudaro vanga varipo then vandati ndiwe murume wangu. So from the word go vanhu vese vaitoziva kuti amai ava vari married. Yes, vari married anditi so vakabva vatoposta izvozvo vachingoposta chete maybe I was so naive ndakabva ndati kuna baba vemwana ona zvavanyora that was them vakabva vatotora foni vabva vatofona vabva vatomuataka unoti mukadzi wangu kababy boo pakuita sei unosindira mukadzi wangu tumaemoji tinoite 3 tumahatsi face keke anoreva kuti I love you. I was in the dark and ndandimupana ndinoda kunyeperai. I was like okay vana kuchibvunzwa manje iwe munhu yakambokudza kude kana mufana ndizvira endire kandi chandakazonzwisa kuti inogona kunge iri hidden agenda ndichi kuti kwavo kuproduction ndakabva ndanzi munogona kujoina inonzi masecretary team ndakabva ndichita secretary vice secretary. Alright. So tomorrow twaiwamba tichiuya taipiwa tomorrow tubasa so they're busy so ndada vanje vakabva manje from today on there is no acting no more acting. Zvadhakwa apa munhu ane passion nemasini vakapopota zvokuti ndakatora laptop yangu I had a small laptop like this ndatora laptop yangu ndanyora a topic yekuti marriage crisis. Yes. Kwemi mababa yanga ya marriage crisis pakuta sei apa because you know sometimes amuna kwanzwisisa here kuti sei vakurambidza yekuti no ndakamunzwisisa murume wangu andika but the fact yekuti ivo vakataura inondotaura pane nguva yekuti unosvika pakutotaura mashoko ekuti umwe wakanditorwadza zvotochema. Alright. Inini ndichikura I have learned to put my feelings pa pen and paper. Alright. So ndakabva ndangonyora musoro kuti marriage crisis ndabva ndatoseva kudai. So imi pa marriage crisis maida unyora nezvive ndakabva ndatoisiya ike nandaisiya. What was the point ye marriage crisis? I was trying to like maybe to make him feel guilty somehow because ndakatonyora iri pafiriji vandaisiya yakadai. Alright. Ngatibvunzire kumashure pamakaudza imi murume wenyu toona shandaisirwa message yenzika baby boo, what was your intention yekumuudza maita anozoita sei aziva like pakafira kunge ndajairiro. Alright ndikubvunza imwe nyaya yakamboitika marriage tine mafights and chichichi you understand so we once fight na baba vemwana then vakabva vabuda vachienda kubasa havana kuoneka vaishandira kushamba so vakabuda vachienda kubasa ino ndangosara ndichizviendera kubasa kwangu. So there's this guy akara pamba pedu so anga ari muhombe kuna baba inji akati mainini mimi saka mimi wakatoenda kaimi. I was like I don't know kasi wakatoenda I don't know. Then I was trying to build this marriage. Okay. Because from my background, and so kunyepera, I don't even want to even scratch on this marriage. Alright. Even if I'm wrong, sometimes I will admit that it's okay. So I so conversation yao ngeri awkward so pesa mainini so vakati bada tichita fight anditi tichaita fight so kumba kwedu vakati mainini ka ndikamukugumika wani so zvakandibata but so I had to send a message murume wangu kuti so iri pamaite nyaya dzidzi makagara panze muchini popotera muri panze mainoti vanhu vese vachise vanzwe kuti isusu hatisi kuita sei inezvi chinzwa zvandakuitwa nani nababa andibona so patikazoita idzi nyaya idzi ndaingomublema chandaida anofanira kutomufila guilty chiti nezvaakandiita igere
vanhu vakundoona kunge ndisina munhu meninge yekuda kwako ndikokandipopotera kana even vanhu vari kuharara vasingazivi nyaya yenda ingoti kuzviona ka so pandakamuratidza inge iriwe yekumuti afile guilty kuti zvakaita zvakandiita sei ndeda kuti azvinzwise kuti zvakandiboa but ndandisina uye kunyatsoti because ndasingade kumubvunza kutrigger mamwe futi mastori nezvinyanyanya so ndo zvandakaita ipapo his friend akatizouya akati my angel kana makadiwa murodhi hamudze murume nyararai nyaya rambai munhu wenyu makanyarara ko munomudzire kwakanoponda munhu ayo bozi iyi nyaya inopondesa nangoni ndakatomboramwa kuti ndakatobva pajeni ndakazonzi kune mumwe muraya chete handikona so that was it ndo zvandaifunga but inini nenyaya yekuti anga anditi no acting kwete kuti usaende kuchekuti no acting tatobhana zvekuitazvachose zvekuti ndainzwa mwoyo wangu chirwadza kuti no man ini acting ndatatopinda ndine kwandura kuenda nayo acting so ndakasangana na mwana unzi Max Mapako kubasa kwandakatanga kushanda ndopati iwe ndakaona movie rakadai rakadai mamuripo chete imi What is the movie minute rakubva ndakumutsanangurira nyaya yacho zvakaita saka kana makwenda ndinozodowa aindodai nechichi ngati ina njatoendi asi mamuchaendi zvino kuti mubindura muno muna amusati mane maproduction companies akawanda ekuti anonyatsobatika kunyora munogona kaimi ndikati ndogona ogona kutonyora tikatoshuta kaimi totsvaga munhu wemakamera like play so kati amusada zvaka serious ndokubva ndaudza angu vangu wewe secretary kuti Mandlo iroro ndotori short repa how did I go about it so how do I go about it ndokubva enda ku National Arts na Mr. Kudangrana so I had to go there kunobvunza kuti ini ndoda kuita production company so vandudzo zvikuita ini ndinogona kuzvipembedza zvangu I'm good with what I do zvangu pavandipanga questions kuansa ichichichi kugadzira board nechichichichi vanatogadzira certificate varabuda so ndakatanga kufambira certificate sananingana munhu alright so vakabva vandipanodiwa 5 maboard members vaya vakandiudza idea one of them sekuru trust wangu wewe vandiisa sekuru wangu veprogress vanati pakuda mumwe munhu wani wechikadzi vandaisa sisi wangu maidiva atobuda nemafotocopi ndo vandatoendesa with me as the director. That is when Rising Stars was formed. That was 2022. Yeah, my daughter was 2 years back then. 2022 Rising Stars had to form. Right, Rising Stars vanhu vese vandaisa apa vanoacta itu vamwe vese havatozive izvozvo. So I had to find vanhu vanoita sei ndovandagadzira posta rangu rine Cries of the Silent. So ndo yanga irimo muhana mangu chaimo vandagadzira. Ndo pandakasangana na Laspa nevanoimba navo vakati kune vanhu vanoda kuzvikoro kune chichichi kune vanhu vanoda ndichakulinkisai nevanhu chakupa nhamba chachodzotore nhamba ndokuchitanga kuwana vanhu enda sei vanosota vanhu vanenge kwete vanosota vanoda apa tasangana tasangana nemaactors vanoda tasangana nevanhu vanoda vane shungu right tasangana nevanhu vane shungu vandaudza baba benyi ndozvandafunga zvakanzi izvo zviright ita zvako I will support you. Right vanhu vachiyakumari vese uzenchichichichi havana problem nazvo. So ndaiti vanhu vachiita Cries of the Silent so ndanyatsoona hatisati taane vanhu vanogona kushuta. I had to sit down day night mangwana acho ndapedza kunyora kutenda netariro ndachonyora second one. Mind you kuti marriage crisis ichiri pastemba yakangomira inavana saino yainayo What in the title? Yeah, I was just waiting for another crisis. To put it in writing. And one. So now you're not in the netarium. I didn't engage yet in it. Right. Shanghai's Faith and Hope was like mono. Oh, song ya masha mungu. That's the story. Alright. Exactly. Alright. Yeah. So ndikanimbokuudza maybe Maporofita ini ndakaprofitwa nomwe muprofita akanditi amai mukaona maita mwana murorwa muchamitiswa mukasiwa imi obvazo nditi asi mukarorwa mwana hamuitisi hamubati
Like my husband paid my lobola in full. I'm telling you. I was like, okay. So ndoita sei, ndoita numburo ndaenda ndoidi. So ndakaita kuti mukomana wangu auye kumasowe kwedu satarorana. Achimunzwa tsananguruso. Ndaenda kumasowe zvokutoda. So takaplana kuti isusu katifana ita mwana. Tofana ita numbu kwete mwana. Tozozvona. So ndakaita numbu ndobva ndatizira. Alright. That's it. Maybe kwakuri kutiza prophecy handizive but ndaida kudouble zvizoti marriage nemwana zvinofana ulinga. Alright. And after ndaita numbu ndokusumururwa kwandakaita. So ndakangozvigaya saka if I didn't think about this zvazvizoenda the other way around ndobva ndanyora kutenda nezaro. And that's it. So ndakava ndanyora kutenda necharo but ndakava ndainyora iri kutoti munhu akatororwa zvimashuwa but pasina chinhu zororerwa mumwe mukadzi nekudii zvito zvidaro. So ndobva ndanoishutira kumisha kwedu kumadziva mumba kwedu kunonzi kwachikombi. Ndanoishutira ikoko ndakaita na PK Productions. And you say experience a first production. You know, it was overwhelming, I'm telling you. And ndanga ndisati ndadzidza nezve directing. Ndaishandisa ma feelings angu andakanyoresa. Ndozvona. Babenji vangu manager you can do it. So kuona zvichwe go and apply it izvozvo. Zvamangoona uchingotora. There's no need yekuti unodedzana ningi noti unowazi vanga ari ma director. Batsira naye. So Angoti was there, he was helping. Even munhu wemakamera was helping. Ndiyo here story yenyu my age. Tichitoita sei? So indanyora zvinhu zvidiki tikatozoenda prophecy tikazovedzera zvimwe zvinhu. Kuti adaitaisa zvakadai izvo zvinonyatsobuda kachi. So everyone, tongoti everyone akaitora akacontribute ipapo. Munhu wese akashanda ipapo. Even my family members, my mom, my brothers vangu nevarora vangu, they were part of the cast. And they were very much supportive even today ndinotoda kuenda ikoko but nyaya yekuti handisati ane chekutiendera ikoko chete samai manje andikona. So ndakabva ndaita iyoyo ndakabva ndambomira mandazoti futi ndada kushuta inonzi one mistake yanga iri wani kusarudzwa kwevana nemachoices anozoitwa nevana mulife especially kana mambokura muchivaita sei muchivasarudza. Bit masiblings, cousins, bazukuru ivavo vana vamugere navo something like that. Ini ndakakurira from one household to another. That was my life. Ndambogara navana baba munini naamai nini ndombogara na izvozvozvo. So experience yako inokudza kuti apa pakadai so paidai apa pakadai so paidai so. So that was one mistake. Like, but for one mistake, manje, my favorites, ndo wakazo disappoint. Even in real life. Those are story. So, kwa kune my favorites yuko. Hey! Wakaipa. Mawani. So, ndakangozisound writing. Chino iwani randisina kunyora nema feelings life yangu kana life imwe munhu are related to me. Amara ingori inspiration from Nigeria. Apana, nothing more, nothing less. So tiri pa inspiration papatanzwa kuti Amara ka inspire ni Nigeria nandika. Do you have anyone munoti muno locally nandika vanoku inspire to be a filmmaker, to be a director, to be a writer? Alright, it's a right. Nakaitsuru. Amai vanonyora zvinhu zvinodzamira. Alright. And slowly. Inini, I'm not fond of reading. Verenga nyaya dzevanhu zo andigoni. Andigoni. But pandakamboenda paya auditions bye. Vanonareta. Zvokunzi vakomana munhu ainyora. And ukada kuzvitarisisa even today. Nyangwe ndava vanhu vandinoshanda navo script, I've learned to narrate. Vanhu vakateerera. Kuti teererai kusvika panoperera nyaya. Ndo kwandakazvitora iko.
anonarita nyaya sezvo zvekuti even if ndikazoverenga ndinonziva kuti vanga vaiti zvakati handimuzvoni ndiri kuti zvakati ndiri zvakati aiwa vanondikomborera handidi kunyepera yangu makaitsuro ndokomborerwa ndinozwa kuzipirwa ndinokomborerwa zvekutodaro ndinotomubhiga ndinotore shungu dzangu nditombomuona one on one ndingomhoresa kuti aiwa bata basi bozve mukuti inspire pari panyaya dzeacting ndichiti chichi ndino mama Daisy vakaacta neri vakaacta iyo iri kuNetflix futi kai that woman is a powerhouse zvisiri zvemaskits ini nangu wandi maskits andifunga ndinyorereke momzo ijuwe remuno muZimbabwe vanongodobatwa zvakanaka ndinoto pavakaita neri yeye ndakanyatsa kuitedzera neri yeye nyozosoti ma-emotions zvaaitwa panguva yacho nenguva yawo ndanyozosoti ayo vakatrena vanopedza masports zvazvo ungotiwo mafirimu yedu nechichichichichi kuvarume kwana Jonja ndo vanhu vacho ana Jonja kwana Brian ndo vanhu vacho na vamwe vacho kuti ndoti ndikambotesa basa ravanoita ndinotowana ndinowana ma-ideas ndikuona so imimi you write you direct and chii chakanyanya kuoma between writing kana kuti directing hakuna chinhu chinorwadza kukontrola munhu abva kumboka mai yake notukumbota it's nearly impossible ane dzake pfungwa plus 1 for a woman 2 mukadzi wacho akushanda navanhu vakuru kwaari mwana mudiki anotudze we have a lot of explanations to do tisati tatotanga kushuta kuti please tiri kubasa let's do basa kana tapedza tozoita so directing inotemesa musozo zvinoenda mazuva ivi zvinonzwisa kuti hazvina kumira zvakanaka do you know kuti sometimes we are forced to improvise chiro chandisiri kuda just because ndo zvatinazvo paground so kana tadaro kapanda kuto outer script board kuti panda ndakati pepe ndakuti zvikuru kuti inini handisi kurara pacharara vanhu kuti mangwana tigochitochinja kaita sei chakanaka maybe panga pachimbonzi aya pepe vakazomhanyiswa kozonzi vanga vakagara zvikuru kuti kumberi uko kune pachagadziriswa futi mutauro so directing yakaoma especially kana mune vanhu vane musoro wakaomawo futi anenge ari mawani ko makamboitawo challenge here kuti paseti imodza munhu kuti ita zvakati then munhu yeye anochallenge authority yenyu quite a lot wona mascenarios akafanana iwayo anoitika kakawanda right nenimbopa example munhu mukuru amai vakuru kuti ndakaona ndototi tiri kuti silent on set foni yavo yarinya inga iri pasilent vazviona vanoramba vakagara padhuze nemaiki halo hai atati silence on set zvikushaya kumana mafootsteps kutaura muri kuita sei vanovati mirai very important so pamwe pacho handizogona kuti hai mimi maybe tiri rudi inini ndinogona kuzvitsa kusaidiko sometimes ndinobva ndazoita very rude isi very rude kudoti basa rifani umwe munhu uchizoti mangwana aishuta anobva ati hai ndichamborora kugoma tirambidza vanhu kunamata handiti mangwana iwe ndowatati pamwe bataita reso ndori palead ubva wanonoka totanga kufona uchiti ndapakati uchinonoka uchidii pandakashuta one mistake ndakabva ndati ndakuisa mumwe munhu papost yani paresaka chingotaiwa director mudaro munhu anenge akapractice so inini I'm going to waste my time ndozvakutoitika pana
ndataura nemunhu wemakamera kuti kuita 1 day takuextenda a day kuti ndakuda kubhadhara another money nekuti sarongeka kwedu kwatakaita no munhu panozoya vanhu vaive manje vamwe vakudiscuss vamwe vakudiscuss maproduction uko kune mamwe magrupu ekuti director anogona kutemwa nesozvinotenderai wabva naye kumba chemunhu peko musatunzwa naye yeah saka zvinongoda vanhu vane patience machimasteri chigame so far handinyengerere ndikoko kana usingada autoripo ende haupo zvachose tongokubvisa. I have learned kuti even if tikaita rehearsal no role is permanent for anyone. Akuna. Do you know kuti ukaenda kuma casting kuma auditions house kwaanenda unogona kupuwa role yechirume uri mukadzi just kuziva kuti unogona here kuti tikakupa unoita kuti tikakupa unoita tikaipa unoita. So inini ndinototiwo tikauya iwe chimboita ningi Cosmas iwe chimboita Melissa ande tichitoita ndinenge ndichitoona kwangu kundasangana na casting director zvangu anonyatsotinzwisisa chigame chacho so ndaikasta ndega nekutonzwisisa ndega. Tiri papo pacasting apa munokwanisa kukasta here like munhu based on talent only or malooks foot they do matter pacasting? Alright, kazhinji patinopa introduction pasaino tiri kuti Slick Media is a husband, handsome gentleman, hardworking. Munhu shall pose. Anofana kutopose sachi those qualities. Utuma features utu. Andisi. Maybe ari fair, ari bushy Joe andisi. Tuma features utu tunofana unge turi pachi? Turipo. 1. 2. Tiri kuti munhu uyu angari working class. Tinokutarisa isati kutengere hembe isusu atisati have that much rich. Tinotarisa futi quality yo dressing yako. 3 tiri kuti munhu angari company director. Kamunati company director anongomunya chikorekore chiti. Tiri kuti anotomboreka a very good accent. Wokuti patinoendesa kuboard meeting akatipinda akati good morning. Vanhu vanoti morning says zviri mutsindo. Kwete nefesi yako yewe unofungidzira kuti unoactor. No. So izvozvo tikazvitarisa takuchizotarisa kuti tarenda riripo here. Anditi kana tichigona kukunecha tarenda rako kuti uve pane potential iripo tinogona kumugadzira tikabudirira tinozviita. Tikaona kuti what iri this one kujoga mugluta kutombomira atina zvekuzviita ndozvinenge zviripo. Saka tinenge tichitoda kutoti rega ndodzi kuti Rising Stars isusu hatina funding 1 andika 2 hatisati takubhadhara maactors because hatina. We are still funding ourselves. Even my actors and Dochaga, they will fund food for themselves. And so, tukuti susu iwe wazvakwa uri kufuka kana kuwaroti watenga mpunga wako udongo kutambisa. Ndozvakufana nezvinhu izvi. Ukuda here zvimashuwa. Anditi. Saka paunouya patitokuudze kuti aiwa imi ngamtinoti mukutokundikana ka. Garai matosiya. Uzi pane kumwe kuwestera na time ndinoda kwenda kukubaza ndoda kushandira mhuri ndine vana ndine imba yangu inoda kubikwa sadza. Tikaramba tichikuita chinhu 1 tinogona tichitenderera so. Saka tinotongoudza nechokwadi. Vanoda tofamba nevandezi? Vanofamba. But I'm very happy kuti I have a crew of about 23 people. They are very supportive vanhu vavo. And handiziva hangu handisati ndanyatso kuburitsa kuti iri. Ndine 1 2 vandinoti uyu hai powerhouse tikaramba tichidai so tinogona kubudirira. But vamwe vacho vanofungira kuti ava hard nuts but vari supportive. 23 number 23 so far. But mune vamwe munoti uyu I have them vandoti this one about 6 to 7 of them.
vantu toti apa panobatwa basa vanongoda direction chete vasazovhuriki zvedi kudai. So vanhu ivavo ka ndo vamwe vachaona kuti tirambe tichienderera kuti aiwa tichimbori nevamwe vashoma neshumu ende ndo vanhu vakundipa shungu dzekuti ndichinyora script zvonashoma vanhu vashoma exactly. Ndimboshanda nevanhu not kuti ava ndichavaburitsa no, kazhinji kacho ndikada kuita production ine vanhu vashoma handitaure mugrupu ndinongogadzira gurupu rine zita rechinja ndiko ava vakazoona rimwe makambosvita before. Yes, but ndinototaura guys tine shoot tinoda contribution yavo vaya shoot yedu maybe it's an aid kana kuti tikuti shoot yedu kuna vanhu 6 but kune vamwe vanhu vachazongoburitsa mufambo wamurori. Do you know kuti kune vanhu vandinawo mugrupu mangu vanofarira kuita ma-extras zvokuti vakumana ma-extras atori vatori dedicated than vandiri kutoti ma-extras acho chavo chavo nangobuda nchifamba makandoona here apo ndinakabuda nchifamba ka andiona vanototi menji isusu kana matirati maprogress machitopinda mbawa zvangu ini andiona ndakana problem nayo asi titoti munhu isarafana kubvisa $10 yake anenge atobvisa chi $10 yake vantu anenge atobvisa raisi rake ipa andiona ndinawo vanhu vakadaroyawo vakatowanda ndovafarira zvisingaiti maenji ndini mubvunzo wangu wandoda kuti ndikubvunzira andika Nollywood kana kuti Hollywood, which one would you pick? One, this one's a question. Nollywood or Hollywood? Hollywood. Romance kana kuti thriller? Alright, can you clarify romance here in Zimbabwe? Why? Kwete kuti atidi kutoti tizviite zveromance zvacho. Atina vanhu veromance mu. Kana mchiti mZimbabwe muna vanhu veromance mukuti avagone romance. Nyasotsanangurirai. Airega nditaure ndiri best kwangu kuno kubindura alright. Because ndakada kuda kutaurira vanhu. Kudautaurira vamwe. Kumberi kuno vanhu vandiri kuisha kuzosangana navo alright. Let's say inini ku production kwamwana sivataura zvakawanda. Ndikanzi ndanyora romance mas. Andina wandinogona kukasta. Why? Vanhu vangu varotombofeila kutaura shona iri simple kuti iwe ndati handikude. Takutaura nyaya dzeromance panapa. In fact, they can't stand each other. Kama make mazonwa mazodai. But isn't it pretty to teacher vanhu before the shoot? Guys, when I'm going to have a romance, I think amunange mazi kuti mukano wake guys masinzi edu ayatoti mukano mwedu munge makaita so oima minza aya tikasonza vati size ngatidai iko zvino zvati toti chiko ngatiti vanhu vedu vatinokasta pamwe pacho tinokasta based on looks zvindo zvino zvezvi pamwe pacho tinozotarisa kuti munhu potential iripo anditi handingamboti maidenzi endai mumukisa security trust. But for acting, those guys if you're supposed to kiss a drug, you're just supposed to kiss a drug. You don't have to. Those guys vanosangana paseti zvisina face to face, they can't stand each other. Vamwe vacho. So, but tinototi ngekuti tiri paseti tinotovaforsa kuti tiri kukumbira kuti nchibudeshi. Mapreview enyu mamwe maisa ko? Maisa ku side. Maisa pa side. Ndopiwa manje marose yokisane. Awa, saka chimwenuze yedu yeZimbabwe ifilming and chakuti. Yavanyazotenderera here kubatwa kwevanhu. Haizvibvumidzei izvozvo. Yeah. Alright, ini ndakazoita diploma script writing, directing neuri journalism. So chainzi 3-time course so ndainzwa zvichinzi romance muZimbabwe aidiwe. Tinogona kuita nekuti tirikungozvida. But ine kamwe
ndipo antango jaja wewe kuti mwana akazobatwa chakadai uyu mwana vazodai saka kana zvazopera apo muchazofamba sei andikoti zvatodaro plus mutemo wedu unoti isusu hatisati tane asana mbona film radzi rated PG eningirikini parental guidance 13 ansati so zvikuru kuti edu atiri kuita muZimbabwe ndemunhu wese patichangotanga kuisa parental guidance ndofunga tinogona kuti dzokere kumashure mchana wesi tiri kuedza kuvaudza kuti umumu hamuna zvevana saka toti ndova kuuraya acting zvine romance mukati izvi tikanda kutaura nyaya dzeromance takutaura nyaya dzana Tyler Perry dzenenge unozoona chikuzoita chekuti majority yacho andika content yavari kuda kuzonyanya kuconsume ndiyo yeromance vakuzopesa vakuconsume content iri outside anditomuza alright nikuti nini pandogadzira production ndini zvokuzi muchazodaire kushandira nevana vari pasi pemakore 16 years then I will say yes because anything can happen anditi ndiri vananzi vana vanofanira kunge vabereki vavo vanofanira kusaina maconsent form ndenge nditori nawo andika tindawana mwana ari makore ari pasi pe16 years even pasi pe18 ndakutosainisa maconsent form anditi but let's say ashuta pake no anoshenda kumba iyoyo panapa akuitwa zvamai vako nababa vako panapa mai vake vari kumba uko handifungi kuti anozombofarira futi ndokakaunhu ngachona kari munhu muZimbabwe ivava maaudience edu ndovamwe vanototilimita kuti tiite zvinhu zvakafanana nezvozvo inangwa I'm not fond of romance especially panyaya dzekunyorapo handipo hangu ndakangowa ndizokuti thriller fiction ikokuku kwangu saka zvikanzi low budget andika but really good script andika or high budget really weak script ndinochuza chi halo baba low budget low budget ngatingoti izvi samai manje totongoita ma low budget totry kuti achona atina wati to ma good ones wati kutoita nika low budget kedwa so ndikaita high budget really weak script noperere vanhu vanorione ari tiri pavo pascript pavo director chichinombanyasoita kuti script rinzi this one is a powerful script. Alright. Inini ndinogona kunyora chinhu andi. Ndinogona kuchinzwisisa mangu mwana kuti this is powerful. But chinozoita kuti chizonyatsa powerful execution. Outcome. Echinhu chakanyorwa. Do you know kuti ndogona kunyora zvinhu zvinenge zviri wiki zvongoti ndiri kuti alright pana ndanyora kuti musadaro veneda kuti mutaurise. Kana kuti mutaurire pasi. Execution ndo yakuzoti manzi munhu anganyora chinhu chakapenga mani anozvona so ndo patinotaura kuti especially mubindura tichiruda kubika vanhu ngavabikwe kuitira execution ndikanyora chinhu chakanaka chakadii ndine vanhu vari very pure in acting yacho achimbofe chakanakidza achife chakanaka ndinonzwa mubwira mabhidzo kura muchiti especially in Bindura especially in here yakambonyatsomira sei yemuno industry film industry muno mubindura takazvimirira muno mubindura muno hatina zvatiri kuita already ndozvatikuzotaura kuti vanhu vari muno mubindura hatisati tamo film industry hatisati tako do you know kuti ndikatidai so filming industry yemubindura ine yakafanana nemachechechi ari kungopazana ukuru ndo wega wakushanda handigona hangu tsanangura kuti ningi kana kuti ningi but ndogona kuadvise kuti isusu sema-content creators sema-media houses ma-production companies tikati Slick tikati Casting tikati Ameno Analyst tikati Rising Stars tikauya pano sema-directors toisa musoro pa number 1 chopano nama-roles according nezvatinogona kuita. Alright. Ndiri kuti ini ndinogona kudirecta ndogona kunyora ini ndinogona kudirecta muri producer umwe anogona kudai anogona kugadzira soundtrack munhu wese owana basa we gather. Do you know kuti ini ndakaita vanhu vangu ndogona kuti handisida kuti vaende kwenyu
ndokonoti wasleking ngasaende vanogona kujoja ubve wauya ini uku ndo vandatomuzera achatrate asi siri part of my team nditraitor ndokunomuona sakadaro but inangu personally ndine vanhu vandakanecha vandakashanda navo nguva yakareba vanotoshanda nemamwe production ini ndinotovapa macontacts kuti manaendaya because isusu hatisogara navanhu mubindura we are nurturing talents here kuti vaende somewhere mangwana kana kuti kainterview nenge yandikuitayo I can proudly say kuti Albert Charichafa is my teacher because ndakabva kwake and I'm here anoka nditi Mandlo uyu mwana wangu unofanira kudzoka kuna ticha wako timboita 1 2 3 and zvakafanana nevanhu vari kwangu vakauya kunoku vanofanira kuzoti mangwana wakaenda kuita vanoti ndakabva neko Rising Stars kuno Director Mandlo that's it but isusu manje tiri kudonhedzera nachi pasi munhu akaita vanhu vakanobva timusaendi ndikakanda cast calling yangu hapana anoitigire kwamuri kakawanda kwetoti ndiri kuda vanhu no handisitomboda ini handitomboda zvokwama chinetsana nevanhu nezvanenchizoona chizobuda kwavo kwacho handisikuda izvozvo ndinotibatani tiite chinhu hani handisi kuti maproduction edu ngaapwanyike ndikuti alright just once poitwa project here kana kuti mukuti toda kugadha do you know kuti Nollywood ine vanhu vanobva Asaba inonzi chi Anambra Lagos vanosangana kuseti saka mukuti kuLagos kuna media house anotayo gare kuLagos ari kwani saka ndiri kuti nini slick moyo muti aiwa ini nisa producer zvinhu zviri ready makamera zvese malai zviri ready ini ndo yandokudza guys ndine script randinayo but kana pane mumwe timaenza toita ripi first torisa last for yoti inini sound track itori musatye andizi kuya kuti production company yeku Last Films yeku Slick Media yeku Rising Stars amene kana pende mumwari unana Charles nechirongwa obvati right vanhu vaombe andi obvati right ngatichigadzira zvinizo my actors edu kuti azotanga kudzoka patiri isusu kana tasave nebeef nyange takasangana murodi ndisu was inchanoudza timu kuti guys tinofanira kusangana kwakati nguva dzakati tirikusanga ndinoona kuti ndinogona kudza vanhu kuti vakomera makambozwa nezveSlick Media here ndokana tinosangana navo muchabuda paTV musati mati vana vanhu ndozvavanotoda zvokuda paTV kuti vari kuire kuno havasina kuzoekta vanhu vanoda kuda paTV andi so zvikuru kuti vachange varipo pfungwa dzako nedzangu nedzakuenzarena takuchinecha matalenzi takuchivadzidzisa munhu wese ane basi but have you tried mimi reaching out kuti muronge something vanhu vese vamuri kutaura no handina pamwe makatyira kurega pamwe vava kutodawo but pakushaya kunanotanga kuita initiative but ini ndakatomboitwawo reach out nasomeone concession casting media wandakambonana naye akandifuna ati Mandlo ndaona another Gladys Gurupira story it's quite a good story but chandikuona ndikuti amuna gear atina makamera amuna gear ini ndine makamera but maactors angu ari weak so what if imboya concession chimboti wine sechaukasita dotsora dombonoona Malvin ndopakatanga kuendawo tina Nesta Musanzikwa tina Maidenzi Shami tina Angoti tina Nyash tina Douglas tina Kenneth Chauki from Chirezi my actors are from Chirezi you know that Rising Stars yeah one is Kenneth Chauki vamwe vari Misha Smart Chigambo naRexi vari muKwararo vanotouya kuno Rising Stars varipo paamara pai so ndakatoti timu rangu handini tobata tinoenda kutsora yadombo ndino vanhu vakabatana so tichibvunzana kasini ndaizoti production ndeyake ndakasvika ndakanopuwa roho kwakusina roho yangu ndikanzi saka toita sei uri munyori chimbofunga kuti wopinda papi bva ndakutadza ndega zita rangu ndikandidonzerora mai saka rora mai unenge ichitei bva ndakutomutsanangura story yebva yatoite kumeka sense ndanga ndisinga direct I was directed by someone but right kana yangu kuti ndandisi paseti vaigona kuti mani ndichimboyawo kuno ngatimboite sei ngationerei pamwe chete so angarituma production house anga aripo but ndandiri kuproduction yemumwe munhu ndaishanda under someone
But I like the idea kuti aigoti apa pakutomboda pfungwa dzenyama. Anogona. Matoita siya. Twitter seya. Tudi wait. Taende kuke tunoshuta kuti season 1 yope. Season 2 isati yatombonyora. Vaizofuna kuti right. Mama David vakunyora season 2. What do you think? Ningi tomwedzerera here maro. Ndo pazvinotangira. Ukazi munhu anotomwedzerera here. Performance yako ndoito towambo panzvimbo. Unogona kufa usati watanga. Nenyaya idzi. So handisi mazokuendamo. Maproduction house ari mubindura. Ngatisanganei. Ngatitaurei. Tisati taronga kuti tida kuita chinhu ngatimbotaurei izvozvi zvatiri tinosangana nei, toita sei, tomaita sei maproblems akadai, todini, chitora vanhu vako vauye, chitora vauye. You later find out kuti ivo vacho vamwambori vanotombouya but havazokudze nenyaya yekuti unozovadzinga kana andikona. Saka chiti kuti tikasangana umwe akabata apa, umwe akabata apa, umwe akabata apa, umwe aita production manager, umwe aita casting, umwe aita ndiye ari kuimbira acha kuti umwe ndiye producer, umwe ndiye ari kudirect. Asarova raita sei? Tinogona kutoreleasa benga this year zvekuti pamazafta November bye. Kana pamabm stichakuite kuti edu emuno kasina rungotora mamedia bosi ndiega ruzi aringoita ega naanokombita naye but sisi we are here sitting tichikamboda isu affording our hands but tikagara brain pari. nduyasobata idirected ndikunzwa zvabutaura and I hope futi mamedia houses muri kunzwa ati ngatibatanei guys titi chinhu one chikuti tinomboisa our differences aside ndonge kana aripo pamanyana mungotyirawo kure there is power in numbers and moita tichi zvinhu zvoita sei zvinhu zvinonyatsobuda po ndambonzwa pepa muchitaura kuti macast kwenyu ndio apesana makwanisa kuzvibhadhara pachikafu chichi so imimi pakuita maproductions enyu muri kunyatsovafanda sei because production ikabuda ihora. Okay, first thing first munhu tombonyora maproposals business proposals makamatisa akasiyana tizotaura pamwe chete mazita kuvanhu maybe ma-individuals futi katisiyanei tichitsvaga funding kazhinji isusu sema-low budget ukwantasvika tarika 500 achazi low budget keda tatoku handii so isikuti tinongonyora tongoti kana 300 kazhinji kacho tinonyora according nemari yegiri kuti munhu auye makamera ataruda mari tuchisaipa munowanzochajwa mari imini maybe kune munhu ari kuona ukarekedzera but I've listened to this interview mukadzi uyu kauya auratidza kuti ane potential I need to fund them and alright isusu vanhu vemacameras vanotichaja according nekuti vari kuya crew yavo ine vanhu vangani pamwe pacho. Alright. Anogona kukudza kuti inini ndiri kuya ndiri 1 nekamera yangu 1. Tichange tichizvita tumaclose up tichidii. Saka kana ndiri 1 maybe ndikuda 150. Anditi. Mumwe obva kuzoti inini handidi zvekuswera mabasa. Ndiri kuya nevanhu vangu ne3 makamera yangu no close ups. Everything is taken once. Imira. Tichitoita sei? Tichitoenda. Which means vanhu vakangobhadhara umwe vari 300. Do you know what cinema media was akawanda? Yeah. I have interacted with so many people. Yamakamboti machaji wamakati ayandiremera inge imari $450. For how many days? 3 days. 450 yakatodzika nekuchema. Yaitove 500. Muchakutanga mematsanangurira chakutanga masina asati akutibhadhara effect kuti muchakutanga iyo ndio sasa ndovanotonyatso tiponda ipapo kamusitongoziva zvibiti vanozaniso tichatongotanga anobva kuzoti chamari unoziva kuti malights aya ndechitototaura battery 4 ndichange ndichidei and unozoti munhu paanokutsanangurira unotonzwisa kuti omanasi ndizvo but nyepsa ndinamari ndikuti it's okay ndichazofona. But one moon, you know, the Gabe Global,
yalari makunga ndotomutaurawo ndakamboona mafilms enyacho this guy ndogona kuti ndombomutenda vedu akaita hake one mistake akandishuta mahara kuri pangozi akandishuta mahara but he was not the one who was supposed to edit that one because tanga takasangana naedit goshuko kwararo takasangana neproduction team takati dere ndinoda kuedita ndini but ndiye akazoita end up editing because eduyo akazongoti nyarara and so akazoti sezvo ndine zvimwe zvinhu takangoshiyana zvino ndichiedita mascenes andinawo nemaepisodes andinawo akangozviita futi mahara ndakazotanga kumubhadhara andakashuta amari ndipo ndakazotanga kuti apa this time ndikuita sei kubhadhara and zvishuwa basa rakandidirikawo zvakanaka ndamutenda maybe ticharavashanda netese akaramba achitipa basa rangu nenguva arombononoka editing haisi kids game arombononoka aromboti yezvino but okay, as we conclude tichipedza chirongwa chedu ichi ndeipiwo mistake yamunofunga kuti ma-upcoming filmmakers vari kuita kuti I think vakanyatsogadziriswa ipapo zvinhu zvinedu zvinonyatsogona kufamba zvakanaka? Right. One. Isusu ma-upcoming isusu. One, hatina kubata. Two, tineka full of I know. Inini zvinhu zvese zvinhu zvangu. Totoziziva. Tombodano ndibatsira. So iwe kana wangoti unoziva zvese. Apo iwe bofa arifera kandida rimwe bofu. Apa hazvigoni. Tinoti isusu tutira kunecha vanhu. Asi kutoziva. Pane shungu dzekuekta vasati vagona kuekta. Iwe wacho uri kutraya kuda kunecha vanhu iwe usati wakachiwawo futi. So zvapedza kuti isusu kana as long as uchingori upcoming pachingoneka label kuti upcoming. We must accept kuti no apa pandisi kuziva rega ndibvunze ruzivo. Chitotaka ECD mentality handina chandoziva. Handisi kuziva ndopaita sei. Chibva tabatsirana. Pozvozodedzera kuti tingotibatane izvezvi tonesana guys iyo mentality yaona ere tikaitora tikaisa apa inotishandira ati tigone kuti nekuti watinoziva zvese saka waro no school us pane zvaunoziva zvacho zvese alright toda kubatsira kuti ayo apa papasiripo apa nditi zvoita sei maybe tikafamba nenzira iyoyo tinogona then imwe futi nekuti maybe tinyanya zvikwidza Almost one so nice pasi panobitsa kasa pasudai ndozwa zvikuba Tamada tukukwira so we need to take this thing step by step so mchana umane zviri but mchana zvichitofamba nozvinzwisisa inini when I upload mau yangu ndikaisa trailer ndikona maviews YouTube kwekwe ndikaisa episode ndikanonoka neepisode 1 ndozoti anodzika maviews andati episode 1 akati 500 ndozoti pa episode 2 anditadzosvika 1k because tichirokura episode 3 wakatasaizvozvo episode 3 yatakazopedzera kuisa yakutopinda mu2 wow asi ari kumashura ine 1 imwe chene 1.0 imwe ne850 ndokukura tinokura step by step hataure zvetu kukura step by step saka sema upcoming tinokupa ngatimbobatana pane post yandakaona pa Facebook anzi mubatani wakaita va content creators ekuharara kwataura wemaskits vanhu vakabatana zvekuti ayi unoona nhingana nhingi mangwana nanhingi mangwana hakuna bifi vanhu vaya vakaziva chigame chekutsvaga mari vakachimaster isusu if we do that as well totongozo ini ndikabatsira nemazvinoti yangu production yafa kuti yafa rising stars nestake takaenda chinhu wani chatinofanira kunzwisisa ndechekuti yani achaposta iwana agreement makada kuzvitarisa kuti uyo akabatirana nhengi panyaya dzemaskits chinogona kuposta pa 3 months dzese chirikupedera nhengi uye uzitanga kuposta akati mashort kumberi uko because vaita sei vawirirana vanzwisisa vatonzwisisana do you know kuti nini it's enough for me kuti nditi Gladys Gurupira story yatopinda pa all production houses dziri mubindura yapinda
When chade yangu kuisa pa page yangu. Asa wanawago wearing pakazi Gladys Gurupira ndiyaga. Exactly. Ndio tukazo jawo. Saka tikadakupa na futhi mnango kuti saka ndiana cha post. Ndiana cha post. Andikona. Chiwoni kwa kwani. Think about it. TV chako baka apa kuti akuita. Pakazi filmmaker TV. Anditi. Ati chachino cha post kana kuti pakanzi grant so. Ndiana ndakajairira nzodzi yangu. Chino cha post kana pakanzi grant so. Mashitaka ndakabata naseya. Chino grant so. Apa chakanzi sleeping. Gladys Gurupira story i Rising Stars. Anditi ndokubatana kwezvinhu anditore zvese ndinofanira kutowana tobva tasvika chinhu wani chacho aiwa ndikuunzwa ko mburo zame mazuva ano kuneka trend yekuti vanhu vanonge vachingonzi go and see Victor unopiwa mari yako andika given an opportunity povazimi mazuva ano ronyasha andika hatizoti muchanzende munonani andika kovha kwaburiswa kana kuti ngatimbosvika kana pa 100,000 andika mambondiudza imimi kuti makaona maisa budget yenyu imimi yefilm so andika yakatonzi yatokurisa inenge iri kuzvi 500 sitora kuti mazonzi 100,000 munhu ndaona dani passion yefilm iripi filmu ramukatoti right ndakutoshuta mangwana chaichaiye 100,000 pa kana matoti azvefilmu tozozviona first ndobvoona vita sekine wasvitsa pa 100 ndakanzi ndaiwana zvangu mari fungu dzangu Price of the Silent, especially nguva inoi GBV, early child marriages, those are really Price of the Silent. Alright. GBV, early child marriages, early pregnancies, nema abortions. Those are really not understood. So ndinotoda kuti iye pamhepo zvekutodaro. And ndinotoda kuti ive ine vanhu vane mentality yekuenda. Handisi kuti vandi kushanda navo havagoni, no. Maybe panguva yacho iyoyo vanenge dzatoshasha. Handiti. Panditi ndiriwa ndinoti Mwari maresources ange aripo pasina chiri kushayikwa. Zvese zvekuti izvi vanhu ava ndechitoatika 100 kakwaka nemasins akwaya vaite basa nemazvo because Christ of the Silent ndine pfungwa yekuti breakthrough yangu. Wow. Ndo pano nyaya yangu yese ipapo because even the leader anotonzi mani. The leader anotonzi mani. Pane nyaya yangu yakakura zvakanyanyisa. Yakakura zvekuti. Yandinotoda kuti vanhu vanzwe. Vakafamba sei zvekufamba sei. Wow. Ladies and gentlemen, muzvinzwira. Asi studio ndina Director Mandlo. Taita nguva yakanaka tichinyaso discussa kuti zvokumbonyazofamba sei famba vakatanga sei machallenges arimo muindustry and mazvinzwira kuti aiwa even pavanenge vachitaura so you can tell kuti this one simbi basa. Director Mandlo ndoda kutenda inye kuita nguva yenyu mauyawo kuzosangana netimu pasleep media ngamwana vachitowanzira ati papodcast toshinerera but maita chance yenyu katayo regani murono sangana na sleek and ameno mune mashoko ere ekupedzisira mungadotaura nevakateerera. Okay, chekutanga ndiri kuti upcoming content creator, actor, maskit, whatever field you are in, never give up. Never not more because chinokomuka chakaputika auziva unobudira handiti iva une faith yekuti zvinoita dedication passion yacho inodiwa futi self maintenance because sometimes we are not choosing you for who you are toda kuti uve munhu watiri kuda isusu so self maintenance inojase inokosha
then but tinombovinga muoffices kwavo tichido sponsorship gamuchireiwo please tibatsireiwo titoriwo mayouth tikutsvaga kurarama tikutsvaga kuda kuburitsa nyaya dzatinadzo through entertainment industry iyoyi muzive zviri kuitika tine zvakawanda zvatinotarisira kuti zvive zvichiitika nezvakawanda zvatinotarisira kuti zvive zvichistopwa kana kuti zvive zvichienderera mberi zvichikurudzirwa tatei tichido batsiro rwenyu ruoko rwenyu padiki pavo pakaita sei pakatikoshera zvega vandoona utano Director, vanhu vachizoda kubatai kana kuona maworks enyu anowanika papi izve munguwasiro macontacts enyu kuti vachizoda kukubatai vachiona video iyi. Vanoda kuona basa randinoita YouTube yedu Rising Stars Bindura TV. Alright. YouTube yedu. Facebook page Rising Stars and Sunday Gazeta Facebook page. Shansa rangu rakanzi Director Mandlo. Alright. Tinoshandisa TikTok Director Mandlo zvekare. Then macontact details zangu 0787 652023 0787 652023 kana pa 0716307093 0716307093 ndo macontact details zangu kana kuuya pahouse number 5566 Chiwaridzo pamarenga ndo patinoita mari yesource every Sunday pamwe pacho tinozonotify vanhu taanasi hatina but every Sunday tinenge tiripo papi pamarenga tichingoitawo mari yesource vanhu ngavachilaikawo nekusheyawo basa ratinoita zvinotikoshera izvozvo tikasapotana negorido tishaya mari topisa chete tinotopisa chete. Yo, ladies and gentlemen, this was Director Mandlo. Mawana zvazara. Let's go and support here, guys. Dokuti zvinjitese kuti zviende mberi muka like muka subscribe. Zvinoenda mberi mana, we have to be able to tell our stories our way. Kwete kuti ma stories akambopisana na yellow card yanika. Ma stories kuti anenge achitaurwa nevanhu vasiri vemuno. Saka tine vanhu manje kuti vari muno especially vana vari mubindura and ndofunga munonyasonzwa hombe dzinenge dzichivhurwa vanhu vemubindura. Chimajina manje wakuchipiwa nemwene